Welcome to Zim Celebrity TV. Patinokunzirai nyaya dzinenge dzichipisa dzichitenderera muZimbabwe. Keti Masomera coming through nema V11 achidedzera kuti Nyati akusiya mukadzi nevana vaviri achienda kuchihure kumahotera achinovata nevanhu vekuSouth Africa. Handizi guys zvinoti kudini nazvo asi teererai munzwe. Keti ari kudedzera kuti ndadzifambira ndichadzifambira miraone uda kuzvitanga wakangwara. Teererai munzwe. Nyati ari kubata mukadzi rafu arura. Bati ndiri kudzifambira nyaya dzacho. Nyati musi uno akabhuka akaenda kuhotera nemukadzi muSouth African ngainyasomira kwanisingatiwi nezuva. Ari kuhura nemaSouth Africans Nyati achibata mukadzi rafu. Nyati iwewe warning from bitterness family because uri munhu ataifarira but tasvika pakuneta nemubatiro wauri kuita mukadzi rafu. Mukadzi ane mastitch anosara nevana tu iwe uchinorara usipo uchihura uruko. Isu manje todzifambira footage yepahotera pawakainda V11 tinavo mukadzi akateera Nyati kuhotera akamuteera Nyati kuhotera komumahotera muine mazimbaka Nyati akateerwa pahotera ine muSouth African nemukadzi akaramba kubuda kuma1 akaramba kubuda pahotera mukadzi achichema ari panze achichemera Nyati uyu watainzwira tsitsi tese tichitaiwa vadanana vari vana vadiki vabva munhamo vese vabuda mumukupo. Nyati akubata mukadzi rafu haachadi akuteera maSouth Africans vakatsvukira vane mazitako akukanganwa chazuru nehope. Manje isusu vana maidhomuza ina handiburitsi nyaya isina V11 plus Nyati nemukadzi wake ndovafarira jokes aside but ndikabata kuti ari kuitira mukadzi wake zvakashata ndongozvuyisa kuvanhu orega kupretenda. Nyaya iyo yakapostwa iyo harisi ghost ndimai Nyati vakaposta mukadzi uya ari kutofira mumwoyo uya maV11 ese tinawo. Nyati message yako iyi usakanganwe chazuro nehope kuti usvike pauri kuti ufambe nemota mukadzi uyu wai varume muchiita tsika yekuti unenge uchitambura nemukadzi wako pasina ari kukutarisa uchitoita kunge street kid then moment yaunongobata mari zvinhu zvese zvikatanga kuita wakukanganwa munhu aive munodii kudzidza kubva kuna Tinashe Mutarisa. Tinashe Mutarisa akabva nemukadzi wake kubvira pazero kusvika nanhasi ize millionaire but anorespekta mukadzi wake. That's why business rake ichiramba ichikura. Unokurumidza kupera ukada kuita dzungu Nyati. Ina handisi kumbokutuka ndiri kukutsiura asi maV11 ese ndichauya nawo just don't take it personal, don't make it as if ndakuvenga Nyati. Ndoi ndichingoda kuti vanhu vanokufollowa ine vanokusapotai vazive mubatiro wauri kuita mukadzi because ndiri munhu anoremerwanga. Handina kuvenga, handisi bita kwauri but zvauri kuita mukadzi zvandirwadza after ndaona proof yese. Ndaitombofunga kuti kunyepa but after ndaona proof yese nezvawakaita you need to apologize to your wife. Kunyadzisa munhu ane mastitch ane vana vairi vadiki woenda unorara nemaSouth Africans uchivapa mari dzakawanda. Tinazvo zvese ufunge Nyati. Usazoite mistake yekuzonoposta postana paticha zvimwe zvinhu takakukavhira tichitoti hayo tichikunzwira tsitsi. Saka izvezvi since iwe wafunga kuchiita unge takapusa takungoburitsa zvese zvedu pamwe zvinoita kuti uchinje.